Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, your favorite Facebook page. Yes, Chibanda Media. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, ndo sekuzwa kwenyu ndini sekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle. So panapa ndakagara pakati pevarume vandakagara navo vandiri kuhosta nhasi anditi nhasi ndiri kuhosta ndiri paChibanda Media. Asi chekutanga, kana wanga usati wasubscribe, kindly subscribe turn on your notification bell so that every time patino upload my videos you'll be notified. Also, don't forget to follow our Facebook page. Let's follow. Ona ikatakuda kupinda mu 1 million followers, so follow our Facebook page kuitira kuti tinge tinopinda mu 1 meter. Ndichitoti makadi muri yeZimbabwe, kwese kwamuri vari kumhiri kwemakungwa, vari within our borders, vari muZimbabwe, kuri sei kwese kwamuri. Sekuziva kwenyu kuti tine nyaya yavachirenje vari panapa vandichaintroduce mai manje nemakore ichinetsa, nyaya yashungurudza vanhu vazhinji veZimbabwe, nyaya yamuri kushayiwawo nemi kuti sei isiri kupera nyaya iyi. So nhasi tainvita Bishop Patrick introduce kwamuri vanonzi vaBarnabas Chirenje. Baba Chirenje, kwazwai? Makasimba here baba. Aiwa, ndakachengetwa nashe. Handiti. Asi muri kundiona. Iri sei, ndachida kutobvunza kuti uri sei, utano miri iri sei? Ndichabvunzwa utano. Ndakasimba. Makasimba chaivo. Maprofita nemafundisi nevamwe vanhu vakanga vaisa message kuti Chirenje wafa. Alright. Asi ndinotenda muridzi woupenyu. Alright. Akandichengeta ndiri pa. Nhasi muri panapa. Ndiri pano ndakasimba. Aiwa, tinotenda Mwari. Bishop Nyamakanga, makore anga awanda. Longest time. Ndakambohosta Bishop. But hazvinonatsopera zvakanaka. Ndoda kuzodzokorudza zvakanaka. No, zvakanaka angu. Makasimba here. Ndinofara chose. We thank God for the grace. Aiwa, tinotenda Mwari. Munokwanisa kukwazisa muri yeZimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe, tiri pano paChibanda Media. God bless you all. Aiwa, tinotenda. Amen. Sekuzwa kwenyu Bishop is a man of God, vakatanga basa iri kakare. Indakavaziva I think over 4 years ago. Vachingoita basa rani, basa raMwari. Bishop, takazonzwawo makukomenta about the Chirenje issue. Okay. Yani over 4 years ichiitika. Asi ndauya kwamuri, ndoda kuti ndidzokere nditange nemumwe muridzi wenyaya. Baba Chirenje. Baba Chirenje, nyaya yawe papi? Mumbotipa a brief of the background of this issue, kuti tave papi pazuva ranhasi. Nyaya iyi yakatanga makore akawanda apfuura. Yakabva yamboti sei, yabva yatanga zvakare kupera kwegore rakapera. Yasumudzwa nemunhu waMwari, muprofita waMwari, Prophet Henry Mandishona. Apiwa chiono chokuyananisa inini naBishop. Asi chiono chake chaiperera pakuti inini ndipinde mumba. Ndo pachaigumira. Unfortunately, vakanga vaine zvavaida mademands. Okuti inini ndikumbire regerero. Vamwe vanoti ndisanitize zita rachipunza rakanga rarohwa neCovid. Saka ndakaita sekureva kwavo sokuda kwavo. Vandipa chivimbiso kuti wakaita izvi nhasi. Namazuva maviri sina kupinda pai mumba umu. Yes. Imba iri kupi yatiri kutaura? Iri gedi. Alright. Nzvimbo inonzi chino. Munonzi muWestley. Alright. Yes. Mumba mukati mune 13 roomed house. Yeah, iri complete. Ni cottage iri kuseri ne 6 rooms. Baba, muri kuti mukati megedhi iri irori ratakabata iri mune 13 roomed house. 13 roomed plus 6 roomed iri cottage. Zvakavakwa zvikapera. Mune 4 matoilets. Asi namai tinotokumbira toilet. Muri kuona pane cabin apa. Pane ka cabin toilet ako. Tine makore mana tichimhanya road kuenda kutoilet. Kugeza ndakaenda kuchurch ndiko kwandinonosvika kugeza. Saka ukandiona ndakadai usafunga kuti ndakageza nezuro kana kuti rimwe zuro. Aiwa, kuchengetwa naShe. Ndinondogeza Sunday ndaenda kuchurch. Dambudziko rina amai. Munoziva naamai vanoda mvura misi nenguva. Asi she is managing. Though it is difficult. Vana takachengetesa. Ukureva kuti vana havasi mumaoko enyu, makatonokumbirawo kuti tichengetere iwo. Ende pari pathetic nekuti wakati ndichivhakachira kunoona vana, unobva unovasiya vachichema.
saka unozofunga kuti bhita dai handisina kuenda, vana vanochema kuti angu vachatandanidza bhazi. Saka this is story yacho. Saka tine over a year muprofita waMwari ati ari kugadzisa nyaya iyi, asi hapana chabuda. Taita meetings after meetings. Meetings achina anenge achitopiwa mazita kunzi this is the final meeting. Tobva kune final meeting todenzwa imwe final meeting, todenzwa imwe final meeting. Sakura kuti maita final meetings akawanda. Anokwana mashanu, apologies mashanu. Pese pataita meeting yanga iri apology. And inondirwadza apology, inondirwadza stereki. Takaita muofisi maBishop Chipunza. Vakoma vavo Chief Chipunza, Mambo Chipunza, he was inside. Dr. Chipunza, he was inside. Vese vakataura zvavaida kutaura nemakanganisira andakaita mhuri kwaChipunza. Vese vakadzokonoka vakati tamuregerera. VaChipunza vakati I don't need anything from this man. I have forgiven him. Trukuti property is itariripo ndera baba Chipunza ere kana kuti is he the legal owner of this property? No. Ivo havatorina kana bepa rinotaura zita ravo apa. Ivo neni takafanana ere pa property? Takati siyanei zvishoma. Aiwa, ivo neni. Ivo neweka? You are the same. Because inini rangu zita aripo. Ivo nawo makafanana. Ndochiuya ndichiclaima zvese zvandiri kuita ndichiti ndikumbire regerero kuti ndikupinzei apa mumba ndakamira sani. Vari kuti kana ndavakumbira regerero ivo ndavasanitizer zvavari kuda, voenda kunokumbira kumuridzi wenzvimbo wondidzosera mumba. Saka inini ndiritori nani pavari Bishop, to be frank. Ndine agreement of sale, though ndakaitirwa naBogus. But ndiritori na agreement of sale yatakaita through the lawyers ine 20,000 USD yandakabhadhara. Ivo havana kana chiyapa. Zvitina izvi zvakavaka imba iyi, gedhi iri, simendi yakaungana umu, marooms amataura, makavaka muina vaChipunza ere? Kwete. VaChipunza vakanga vachingopfuura vachiona pavanotaura nerimwe pepa kuti ndaifunga kuti mwana wesangano ari kuvaka kuti azondisurprise ndichivaka musha. Hakusi kuti ndakauvaka overnight Uncle Set. Iwo musha iwoyo makautarisa. MaD4D amuchemera mazuva ano kuti vachibva tipiwe maD4D, tipiwe maD4D. Ndakanga ndinayo. Ndakanga ndine imba yandakapiwa as part of my package kuprice kwandaishanda paHershot Farm. Kukuwadza neextension. Nomurungu ainzwa Von Strands. Ndakatoitengesa nemotikari ndakadzitengesa pano kuti ndivake musha uyu ndise rufu. Ipapo ndanga ndadriver kuSakunda. I worked for Mr. Kuda Sakunda. He was my boss. Ndokwandakashanda kwandaka-accumulate all this money to build this house. But to be honest, the most pathetic thing yokuti ndopane last pay yangu, ndopane pension yangu, ndopane nhaka yevana vangu, ndopane everything zvangu. Ndozvandiri kukamwa nemunhu waMwari. Alright, zvanaka kuti pakati pedu zvakare tine munhu waMwari sezvauri kutaura ndozvavari kukamwa according to his own words. Ekupedzisira vari kuti ndozvandiri kukamwa nemunhu waMwari. Tabva tadana Bishop Nyamakanga tikati imimi ndimi kavanhu waMwari, uyezve ndakafara kuti zuro ndakakuonai panapa paChibanda Media muchitaura pamusoro, muchipawo your own comment, your own views pertaining this issue. Saka tati muuye muzonatsotaura tiri panapa. What's your comments say panyaya iyi? Maita Uncle Set, baba ndine urombo naye. Tinotenda. Nechituo chakaitika ichi. It's so sad. That's the first thing. Chakabvisa mhuri yese pana Mwari. Hapana chagona kufugama. It's so sad. Because utona kunyange mama. Just imagine kuti every day upenyu hwavo vakagara panapa chichiri kupinda mavari. You understand? So ndinoda kutaura usapfungwa yekuti zvakanaka kana zvichiitwa nevanhu vasiri vatungamiri vechechi. Alright. Ndonyaya ndafambira panapa. Haida kuti zvaitwa nemunhu asinganamati
taiti aiwa kuworld yavo ndozvaanoita but zvikaitwa nevanhu vanonamata then it brings us kunyange tanga tisinei nazvo because ndiri bishop Nyamakanga pakaita mumwe mutungamiri wechechi aita saizvozvo kunyange ndikaita inini kunova nevamwe vatungamiri vechechi vanotondiaprocha kuti maitikiro aya hazvisisina Mwari. Kana kunamata kwacho bosi kunamata chinonzi munhu waMwari angosendi hakusi kukwira gomo nekutsanya kuti muzonzi munhu waMwari vanhu vanenge vaona umwari huri mamuri. Saka hunowanikwa sei? Hunowanikwa pakuti Zvishua kune mwana wesangano akanga andidonetera imba land iyi but pane munhu azotenga. Saka ini ndochiya kuti munhu waMwari land ndakanga iri yangu yandakapiwa nemwana wesangano asi zvino zvamavaka toita sei? Ngatitauriranei tiri vaviri. Mavanzwisa mukatona takutoenda kukoti kudare redzimhosva rinotungamirwa nevanhu vasinganamati vekuti ndinogona kuvabraiba kuti tonga nyaya iyi in my favor. Mukata kutoenda kunyika it means isusu tatadza kurunga nyika. Nyika inotarisira nyika ikarwara baba inofanira kumhanya kwatiri kuti chipunza Nyamakanga makandiwa iwe chamutenguri wemutibatsiro pana patarovana nyika yopinda yoratidza umwari. Saka kana isusu tinofanira kurunga nyika takutora maproperties evana zvakureva kuti tadofora kunamata kwacho. Vana baba chipunza vanhu vakuru kwatiri ndivana baba. We have to look up to them as father figures when it comes to spiritual matters. You understand? But maitikiro aya kutodofora. Kudofora chinamato. Saka chinonzi chinamato ndiri kunzwa muri kutaura kuti kutokundikana kuri kuitika. Chinonzi chinamato hakusi kumaona iti prayer kwamunoti danda. Aiwa muna Mwari asina kuenda ikoko kumaona iti prayer kuya it's only 1%. Muri kunzwa it's only 1% kuenda ku all night kuenda kuma gatherings kuunganidza vanhu it's 1% yeumwari. Umwari hunoonekwa kwatinogara zvikuru sei. Umwari hauonekwe nevanhu vatinonamata navo. Umwari hunotoonekwa nevanhu vatisingatonamati navo. Ndosaka Jesu akapa nyaya of the good Samaritan. You understand? Kuti kune muJudha ibva Jerusalem achienda Jericho akawirwa nematsotsi kukapfuura muRevhi akamusiya muprista akamusiya ndobva kwazouya muSamaria akati aiwa uyu muJudha ibatika ihama yangu. Mukadzi muSamaria anoti chii kuna Jesu patsime ndipo mvure kunozvanzi mukadzi muSamaria hamuzviziva here kuti ini nemi hatitombotyizani mikombe yedu haifanira kutomboshandidzana. Inyaya yokuti maSamaria nemaJudha anga asingadyidzani. You understand? Saka tikuti isusu kana what more now ini ndinoziva Mwari pane level reumwari izvozvi ndiri bishop so pakaitika zvinhu pane level rekuti angosei vanhu vanonditarisira kuti Nyamakanga anofanira kudhila nenyaya iyi to this level. Koti inogona kuti Nyamakanga uri right but kune koti iri pamusoro yatakatenda isusu rinova shoko raMwari. What does the word of God says? Tiri kutaura kuti zvoni koti yakapa zvayakapa and he is confirming kuti ndakatenga this property from a bogus someone akavatengesera. Koti yobva yaona kuti ayo vadyiwa panyaya yachona ndo yakavati vabude mbomo. Can you confirm? Koti yakandibudisa asi koti imwe chete yakanditi ndinofanira kuona compensation. Zvamunonzwa vana profeti vachitaura kuti izvo wakatodyiwa hapana chiripo hapana chiripo. Aiwa havasi kunzwisisa havasi kuziva asi judgment ndakavapa vanayo. Judgment yakanditi you claim compensation. Compensation ndakatoenda kunoclaima before judge Joe or bishop Joe is a bishop as well. Akatonga nyaya iyi takatoenda takatine mafigures vakati technically you were supposed to subtract kuti land price yayo structure price yayo. Saka ina cannot do that. Saka muri kuti property inoyi
kunyangwe zvazvo imimi musingachagone kugaramo mune chenyu chirimo chakatoruliwa kuti imimi munofana kunge muri munowana compensation kubva paproperty. Ndo pandakagara ndichitaura ndakati no bishop muri munhu waMwari zvomoita imimi simudzai imba yangu muise pagedhi panze apa inini ndotsiga imba yangu ndoenda kwamambo negomo ndosvikoti mambo negomo ndauya nemba yangu ndipiwo nzvimbo yekuita sei yekugara ndakatsiga imba yangu ubva wanditi enda padimba rasekuru wako vandanisa imba yangu ndotogara murunyararo. Kureva kuti chamaitaura mashoko mazwi iwawo ine simple way muri kuti ndipei twangu twiri mukati umu ndinotorongedza nhasi chaichai ndotodzokera kumusha ndonovaka ndogara zvakasunga. Like I've always said kuti property yangu iyi ndirikuidira nhasi ndirikuidira 200,000 vakandipa inguva iyi Uncle Send no time nguva dziri 1:10 vakandipa 1:10 anditika 2:10 ndinenge ndamunzira kuenda kumusha ndakatsiga imba yangu muchizoti zvenyu 4 o'clock ende muchifara ndichifara 4 o'clock nenda tosvika 5 nenda toona mambo ndatomutaura kuti mambo ndauya ndipe nzvimbo yekugara. Bishop pane nyaya yecompensation property iyi ameno what's your comment imimi semunhu waMwari tombotora kuti nyaya yakadai yaitika between imimi because nemiwo semunhu waMwari kune mwana weisangana anogona kutouya osidha mumaoko enyu pozobuda nyaya dzakaita sedzidzi munoitonga usei kana zvauya chekutanga inini sabishop handina sendera mwavo. Alright. Mwana akatopledge kanti akasidha it's an offering ende anga asingasidhe kwamuri pada kuti pajekeso pane pamwe pamanga musina kubata mwana akasidha kukereke kwete kuna bishop. Ngatipatsanurei chimbotibatsirai kupatsanura kereke namufundisi. Kana ndikauya ini ndikati foni iyi handiti chimbudzi changu ichi ndiri kudawo kusidha kukereke motora imi motora moisa kuhomwe yenyu. Toda kuti zvibude sezvazviri. Kana yakapledgwa or yakapiwa kuchechi then it means the bishop has no right over that property. It belongs to the church. Unless church project yao. You understand? So tikati taisa ku church, it means he becomes also part of that church. I'm not talking of denominationalism. We are talking of the church. Kuroti na ivo is the church. Nekuti mutenderu. Exactly. Kuroti property iyi vanogona kunge vari muSamaria. Bishop vari muJudha. But rudo rwaKristu manje rwakubatadza muSamaria nemuJudha. Vangadei vakatomhanya kare kuti mwana aufani kugara mutangwena. I am there for you. Ndo zvandakatumwa naKristu. Chipinda ugari. To show love. Ndo basa rangu. Saka pinda ugari kana pane zvatinozotaurirana totaurana but pinda ugari. Izvozvo angosendi ndo panotangira level yeumwari. Umwari, let me repeat, auonekwe mukuimba mupriest. Auonekwe mukuparidza a powerful sermon. You can still preach a powerful sermon but there is no God in that sermon. God is shown mukugara kwatakaiteko. Zvatiri kutoita izvezvi. Not only kuti Bishop Chipunza, even the church at large in Zimbabwe, it is accountable. Yes, we are talking of Evangelical Fellowship of Zimbabwe. Where does a Bishop Chipunza is affiliated? Zimbabwe Council of Churches. What are they doing? When another man of God is in a such mess and you don't hear even a word, kuva kune vamwe vanhu vaMwari ari kunamatwa kunzoko ndiani? Do you get what I'm saying? I'm not saying kuti ndozvigona but ndikutaura kuti at least ngatiedze ngatidakwayirirei kuratidza umwari kalevel keumwari. Baba, 4 years is not a joke. It's not. 4 years, just look this place. 4 years is not a joke. And church yakanyarara. No one is saying anything. Every Sunday we are going to my churches. Tishindotaura nendimi.
after tatoona video rino remhuri iri panze. Tatoona video revanhu vari panze. Hey. Vari kurara panze. Vari kuchengetesa lana kumaraini. The church is not playing its role. The church is becoming irrelevant. Saka Bishop Chiponza, my word to him is our father. Ngavaite zvinhu. Zita rakanaka, a good name is desired more than expensive perfume. Zvinoreva kuti kudi zita rakanaka rinodiwa kupfuura mafuta anodhura. Mafuta is anointing. Kuti I would rather have a good name than anointing. All right. I would rather find a good name hey. than anointing. So what am I saying? Na prophet, as prophet Henry Manshon. You understand? Vanhu, people, my church leaders, they are using land. Machinyepa kuti God said this. Tiri papo tingati prophet ava vakanzwa Mwari here kana kuti pane zvimwe zvakanga kana Mwari akanzikwa baba. Mwari akanzikwa. Mwari akataura panapa Mwari akataura kuti chakati ngachiitwe ari Mwari ataura. Baba angosendi mukanzi na Mwari vakataura izvezvi. Mwari vataura kuti pachibanda mota yawinayo izvezvi. Ndifungika tu. You don't think twice. When God speaks. And muhana mangu zvinopupurira kuti Mwari vataura. Aurare. Ndinotonzwa vamwe vachiti when God says a thing, no one says no. Exactly. Amurare angosend. But this is the mind of man. All right. Which is being used to manipulate people. This is manipulation. There is no God in it. Pane mari yakatombobviswa ichinzi inopiwa kuna vachipunza. Okay. Yekuripwa kunzi zita ravo rakanga rasvibitswa through media. Mari iyi haina kupinda mumaoko mamwe, yakapinda zvakare mumaoko emunhu waMwari, yakaspenda more than 3 months isati yasvika. Iri munzira, tikuti 3 months kufamba kubva apa kuuya apa. Munotowo kudii kuvanhu vanenge vachitarisirwa kunzi ndivo vatiri kutenda. Kana mauya panapa Bishop Nyamakanga, even ndiine vana ndinofila kuti vave safe, ndinovasiya mumaoko enyu. The church should be the most safest place that a man would desire to be. The church. Murume uya, according to him, vanoti vakatora mari havana kana kuda kusaina kuti tapa 2000 kuna prophet. Vakatrusta kuti aiwa ava munhu waMwari vari kuti vana Mwari. There is no need because Mwari wavo ndiye atisvitsa pano. On top of that, that trust ndiyo yakaita kuti vese vakamboya vachiti zvochirenge toda kukuyananisa naachipunza. Ndakavarambira ndakati no. Asi pakauya munhu waMwari achitaura kuti ndanzwa Mwari, ndakazvibvunza who am I to refuse zviri kubva kuna Mwari. And with the little knowledge I have got about God, ndezoti kana Mwari vataura nhasi vanotarisira shoko ravo and haritori nguva refu risina kumanifesta rinozadziswa. Saka we have been dragging meeting after meeting, final meeting after final meeting. And do you know what? 9 months now. It's really a bit spiritual. Animuona imba ikasa kliwa. No one is ever going to stay in that house. All right. This is spiritual. Even vachipunza nhasi vakati avabva pana pagari avaigari. All right. Even vakaitengesa somebody akauya kuzoigara. Wacho achaitenga dambudziko. Aichagarike. It is carrying a case. I'm telling you, this is spiritual. Vanhu vanotora jamba raizozali kumakomo zvotangira ipapo. These are little things, but this will affect generations to come after us. No one will stay in that house except Ivo Muridzo vataurirana varicha a consensus. Yokuti aiwa mudikani iwo chitora zvakadai ini chitora zvakadai tawirana takanetsana takadai but ndafunga kuti tigadzirisana. Then the spirit of God will begin to reign. This is a case. This is a case. On that note, Bishop. Yes, please. Tichibudiswa musi wa 22 February 2022. Hatina watakarambidza kuuya kuzokipa mumba. Okay. Takatizvo mapiwa necourt. Imimiwo sevanhu chiuya mupinde. But even because they know that they've got nothing there.
tinongoti vakaremera. Ango unogara sei? Mama ari kuchema akagara apa. She's crying. Unoridya sadza ukarimedza. Kunyangwe izvezvi vanhu vari mudzimba dzavo, munhu wamwari ngataure chokwadi. Vanhu vari mudzimba dzavo, havana havasi panapa. Panapa hapana toilet. Mena asatoti hapana toilet. Ngatsvage kune power. Ndizvozvo. Isu tiri kuti tangouya panapa tiri kutsvaka nemabhishop tatotopinda mupower kuti tikwanise kuzvibatsira. What move ari kugara pano every day? And there is a man of God who claims to be of God. There is no God in it. Bishop, ndafara nasi kuti Bishop wauya vachitaurawo vari kurutivi rwevanhu vamwari because vane mamwe mameeting avanopinda tisingapinde izvo. Ndizvozvo. Zvakafanira kuti mukandibvunza nyaya yema-content creators nenyaya dzema-influencers ndinodzinzwisisa nekuti ndo kubasa kwedu. Imimiwo tikakubvunzawo zvemabishop, I understand kuti tinokwanisa kuwana minduro. Bishop, ndoda kuti mutibatsire. Okay. Kunyanya inini nemhuri yeZimbabwe. Okay. Pandiri kuda kuti mutibatsire ndepekuti imi hamuna zita riri legal riri panapa. Legal name. Imi munotevera nekutenda muhurumende yeZimbabwe. Sezvinotaura Bhaibheri renyu ramunoverenga, tinofana kurespecta those in authority. And the law. Tingati muri kurespecta here authority kana muchiti zvakatongwa nedare, imimi mouya moklema chinhu kuti ndechenyu, moklema kuti imimi makuda kukumbirwa regerero, but authority iri kutaura kuti pane nyaya pakati pauyu naB, imimi mochiuya muchida kupinda pakati. Angosenzi mataura zvakanaka. Chiri kuitika kumafundisi anhasi izvezvi, they are taking advantage. Alright. One of the ruling party. Alright. Their affiliations to ZANU-PF. Alright. Their affiliations to those that are in authority. But no one is above the law. Alright. If you fail to be a law-abiding citizen, Alright. you fail to be a man of God. Alright. Because we are the custodians of the constitution. The church, the leader, the church leader. Munhu wamwari, indi ndinofanira kutanga kutokuudzai kuti chengetedzai mutemo. Chengetedzai mutemo. Be a law-abiding citizen. Zvisinei nekuti uri ani. Because no one is above the law. But zvinoita kuda kuti handina zita riri pamba apa, but I claim kuti haufaniri kupinda ibande yangu. Ndiri kuda mari dzakati. Vanhu vanenge vaine ma-affiliations avainawo. Nekuti basa ramakabata here harina kunyorwa nekusainwa neumwe munhu. Harina kunyorwa nemuridzi we-this property. Haasi muridzi weland akanyora apa. Harisi zita rachirenji, izita raman of God. Ari kuklema kuti ari kuda compensation, ari kuda imba, ari kuda mari yemarentals. Pamusoro pazvo havasi vakapinda mukoti. Ndizvozvo. Did you get it? Ndo akanyora bepa iri. Ndo ari kuclaima let's say damages. Over 200,000. Over 200,000 in damages. You understand? But havasi vakapinda mukoti as a complainant or as the accused, whatever. Not even as a witness. Not even as a witness. Ndosaka ndiri kutaura kuti vanhu vanenge vachishandisa simba rimwe ravainaro risiri raMwari. Alright. You understand? Political powers, political affiliations. I don't want to go there. You understand? But no one is above the law. Baba nyaya iyi Zimbabwe Council of Churches inofanira kutosamunwa. Iri kuita chii nevanhu vavo? Iri kuita chii Zimbabwe Council of Churches? Iri kuita chii Evangelical Fellowship of Zimbabwe? Vana Bishop Choto weZimbabwe Christian Network, what are they doing? When their colleague is in these issues, what are they doing? The church is being held responsible and accountable. That's the Baba uno kwatinotaura wati this is not politics. Hauna zvaunondiita. Ndava kutondibata kuti watotadza kunamata kwacho. Alright. Kutongondiroamba makundikana. Kutongondijunga chete uchiti uri munhu waMwari watodofora chinamato chacho. So these are issues that the church has to speak. We cannot have a church in Zimbabwe, a man of God respected with a high profile man of God, but you are failing. Ngoti baba chirenje we titaura zvakaitika
zvakaitika vonyora ma-outrageous figures akadai claiming uchimaclaima from Mr. Chirenje wauri kutoziva kuti zvanhasi Mr. haana Chirenje chinhu kutogara panapa dai anga nekwekuenda murume ndoanachudza vachibandaka ndikati dai vachirenje vanga vaine mamwe maassets vangadai vagere zvavo mumba vachidzoka vachifambira nyaya nyaya dzavo but kuona munhu murume mukuru ndibaba vangu but ukazoona vauya kuzokemba outside the gate mwoyo wavo uri kuti this is my property how many tears dai mapiro avo dai taigona kumasamona mapiro nemagumbezi avo kuti uye pano mutiudze nyaya iri kuitika panapa vangadai vachitiudza kuti vanhu havasi kurara nekuchema vangadai vachitiudza kuti mapiro achitiudza nemagumbezi kuti vanhu ava havana hope pane nyaya yekuapologize apologize waka 5 ndiri kuti kana ndikakutadzirai imi musabhishop ndinofanira kuapologiza kangani kuti muzondiregerera uye chinonzi kuregerera kuita sei tibatsirei bos tine pane kakusanatsonzwisa chinhu chinonzi kuregerera ndoda kutanga ndatsanangura sataenda kuregerera chinonzi rudo rudo rwakristu runonzi agapi kuda munhu asingadiki munhu ausingafaniri kuda iwewe but panongogamuchira kristu anokupa iyoyo agape kind of love kristu obva akutuma kuti nyamakanga chienda kuna Angus and uya wausingade uya uchindomuda sekuda kwandakakuita that's why it's unconditional saka kana tauya kuna kristu forgiveness yedu ava kauya chikuti nyamakanga ndiregerera ndinofanira kuvaregera sendisina kumbovaregera nezuro ndosa kristu akati 77 times 7 and ini semukristu handifaniri kumira akaimba wani zama ndinokuregera in advance take sure zvauchatadza mangwana usati watombopindwa nepfungwa yekunditadzira ndatokuregerera ndo kristu saka patinoya kwaari zvaari kristu ndo zvaanotipa tondozviratidza kuna vachirenje handiri bishop wechechi ndine zita ndine vanhu vandotungamirira I wonder why kuti vanhu vari kutungamirirwa ispirit ipi iri kuitwa impart into them. When you sit under a leader with all this hana yako yotadza kurova nemi maelders ekuchechi koko nemadhikoni mega motadza kutora bishop kuti bishop uyai pano but nyaya iya isi kutiitira zvakanaka I miss zita rechechi zvakanaka tadiko what about kungoti okay munhu wamwari chitorai zvimwe zvichida mwari pane zvavanga vachizviitira tichida kudzoka kunemi maapologize akakawanda zviri pamwoyo penyu makaapologiza nekutumwa here kana kuti nekuda here kana kuti zvaifamba sei nekuapologiza number 1 number 2 ndeapi mune mashoko here ekuti nhasi mungamadurure kana muchinzi mavhurwa mukova nganditangire kumberi vakandivhurira mukova uyu with their conditions are reasonable ndine mashoko akawanda akanaka ane mazorudo mukati then first question yangu kana uine vana nemudzimai nemhuri inotasira kwauri wazvinzwa ka unoita zvese zvese no wonder why uchiona varume vachifambamo vachiti hove hove ugoona vasemu varume vavo vachifamba vakatsiga zvimatswanda zvigubhu wazvinzwa it's not that they wanted that it's because vari kuitira mhuri apology dzese dzamunonzwa idzi ndakaita idzi ndaitira vana kuti vana vave nenzvimbo vave secured. Imagine he died last week. Chokwadi bishop ndakanodzokera ndimwari nokuti ivo mukati mavo vakanga vakutoisa zvimaudio pache zvavo kuti tatopiwa mukana naJehovha maaudio yes kuti tisolve tinawo okay saka what we are saying is kuti uncle send mubvunzo wenyu I've got words for them, good words for them.
dzinobva pamoyo. But for now, handisati ndane a good word. Saka, sorry, Uncle said. Saka, baba pavakakumbira apology. What was the condition? Pakuda pani jump. Condition yakanga iri yekuti in 2 days time ndakakumbira regero nhasi vanondipa 2 days vondivhurira mukova. Okay, mapedza kupa apology. Vakazo 2 days chichakazoitwa. It's now 9 months. Hapana chakaitwa, pakangoitwa meeting after meeting, final meeting after final meeting. And pama meeting awo mune mchidi mchapologize futi. Nenji apologize futi. Like makatoona yataka apologize muna chief Chipunza. Muzukuru wangu mwana wangu akatonopfugama pana Chipunza kuti baba tiregererei, vakati ndakuregerera. Ini ndakakumbira zvakare ruregerero. After mamwe apologies anandaita kumashure, iwo ana Chibanda na Uncle Saint ndo vakatanga. But iwo vakazoya vari supporting vaMandishona Prophet, vakatenge vane wavo anoitwa Brian Sitole anoshanda kuHerald. Ava vakazosvika Brian ari ko Zimbabwe Lawyers for Human Rights yakasvika here nyaya. Nyaya hapana ofisi yaisiri, hakuna ofisi yaisiri. Okay, right. Kana mchiti pamwe kune highest office, which is the president's office, I've been there October 2023 during COVID time. Soon after, actually. No, it was during COVID. All right. Because tine mapepa kubva muswa 3 kusvika muswa 27 somewhere. Ataenda every day we walk na kick menu na mai toenda ku State House. 8 times taitobuda mu State House meme na 8 p.m. tichinzi tuone tichida kuvavarira kuona president. But unfortunately, ivo bishop he confirms kuti ikoko kwanga kune musiya iwo wavo nevanhu vavo. you see now. Vaita sei, You see, vaiti pandinosvika ndichida kuona president. Vaibva vatumira bishop. Ndo tsamba yanyorwa naChiranje yokuona president. Musi wataifanira kuti tione president takatopinda mu red carpet, kutopinda mu office, takuda kuchinopinda mu door president. Takawatanzi no. Takanyora matsamba nematsamba tiri mu State House yokuwa president. It's not his fault, president. No. Fault ndiye vanhu ava maspire aya vari around him vaishandiswawo nani naChipunza. Saka ivo vanotizvo ivo vari connected, to be honest. Alright, before that, nyaya iyi isati yatombotanga, vakatondiudza before maofficers yainzi criminal serious fraud somewhere Central. Pana yes, close there. Kuti hakuna koti yekuZimbabwe yaunobina nyaya. Aidarondia. Bishop. Atimuona Live. And it happens to pass. A man of God. And one. Urikuvimba. Kuti hakuna. Endai kwese kwamunoenda mubudiriri. Ukutemba ma connections. But no one is above the law. Takafamba mu red carpet. Asi makasvika pepe munopinda pagedhi. Muenda kwataitwa zveCovid, totestwa COVID. Tobva ikoko toya pa searching up. Totanzi pindai mu waiting room togara. Takatozobuda mu waiting room. Takanzi tipindai muone president. Takafamba mu red carpet. Takapinda mu office takagara kuti munhu arimo abude. Asati abuda vataramidza kutanzi chidzokera. Saka your question, hakuna office yaisiri. I understand. Amai Mabiza vari permanent secretary vakatuma vanhu 5, mulawyer, musoja, pamwe musiya iwo komana weZPS, vakauya vakatora footage yomushauno wese, Ministry of Justice. Vaziyambe pache zvavo. I went kwavari nemapepa angu ndikati, Minister, vanhu vese vanogona kutadza kuverenga mapepa. Ndibatsirei, mundipatsanurire. Minister, he didn't mince his words. Vakati wakabirwa. Pane chitsotsi chakaitika apa. Ndafambazve. Vakomana vari around minister. Vakandivharira futi kunze kuti ndione minister.
each time I walk there ndaigariswa muboardroom naamai ava kubva na 8 kuda kusvika na 3 PM takagariswa muboardroom door rakavharwa minister pamwe vokupinda mai mabhizi avo vokupinda tokuzoudzwa kunzi his busy is not there havana kuuya dzokerai saka takafamba bishop because of this musha chikonzero ndechekuti I am old. I do not have power anymore. Ndinoda kusiya nhaka yevana. Yeah, I understand. Bishop vanonyatsotaura pandiri kuti I've got more than 40 properties in Harare. In the inonzi Manika land kumusha kwavo kwamutare kwamusapoko. He has got everything. But vari kuvavarira this small house. I know from The only thing I've got. Inonzi nemumwe mufundisi auya panapa nezuro. Davheti anodainzwa. achida kutotaura. Aiwa taura ndimi mufundisi. Imi chitaura nyaya Davheti naUria. David naUria. Ndio taura yakataura mufundisi manozuro. Mudzimai wani mudzimai. Wani mukadzi. Imi mune 1000. Yes. 1000. Kumadi kungotora ndiprofeti Nathanika vaitaura. Vaatya kuti mambo ika ndikangomuti dyo. Azvibude zvakanaka. Dumbu romusoro. Vatanga kutaura nyaya yegwairo. Kuti oraiti munhu waMwari zvavaine kwese vakapiwa kuti vakaropafadzwa naMwari. Ndizvozvo vakapiwa kwese. Ko sei vada kudrega zita ravo kurinyudza mumadhaka. Zvoreva kuti even zvese zvavaka-accomplisha for God in the past can be distorted by only a single thing. Only a single thing. Pose zvinyika yese yakutoziva. Nesu vana vadiki takuziva kuti baba apa baba vangodai vangodaiwo vakangogadzirisa zvinhu zvakaita zvakanaka. Because tinofanira kutodzidzawo kubva kwavari. Bishop. But right now I have nothing to learn from this old man by the end of the day. Bishop, you are aware nenyaya baba vedu the late Gumbura. Yes. You are aware. All right. Imimi, you are a bishop. What you do in the dark, right? Pani mumwe munhu anoita sei? Chaona. That's why Gumbura akaenda kupi? Kujeri. Kune vanhu vakangoerekana vasumuka. Vakati isusu takanzwai. Mazvinzwa ka? Ndakabata. Ende kana vachisumuka vanhu ivavo, havasumuke vachitaurira mumwe munhu. Vanosumuka vachitaurira munhu ari mutrouble like me. Mazvinzwa ka? It's very I don't understand kuti why. Ndine vana vekuchechi kwaachipunza paHighfield sect pakuwadzana. Vanondifonera vachinditi mumwe wachina akandipa $50 last week kuti tengesa chokudya. I am not understanding kuti bishop vari kuita sei ari mupraise and worship. Mazvinzwa. Saka nyaya dzinoitika kukereke vanhu ivava vanogona kuuya kuzotaura inini kuti ndidzifumure. Sei baba handimuriona. Shoko raMwari rinoti pride goes before the fall. Chinotanga kuzvitutumadza, kusadzoreka, kusanzwa, mugowira kwezuva wakunguruka. Unozarira. Tine one of the guys ari kuchema. Akavaka imba kusvika pa window level. Window level iyi vaneida kuitaura nezvayo. Alright. Ku-Heathcliff. Yamira ine masora kudai. Vakati ndiyangu. Akanzi ndichakupa mari nanhasi asati apiwa mari. He was here yesterday. Achinditaura kuti did you know kuti this is what happened to me. But ndinofunga kuti pastage paane nyaya. Bishop Chipunza ngavarutse imba. Ngavangosarenda. Kana paine zvimwe zvavanoda kuti baba vaite. Semunhu waMwari, let them come back to their senses. And it's never too late to make it flow. Zvavari kuda kuti vaite ndo zviri pabepa ramaka. Hamuna kuverenga kama figures. Ore panapa. Ndo zvavari kuda parodo 100,000. 100,000. But angose ndo pamataura pepe kuti vanoiwana kupi. Apatika imimi munofanira kuitaura kuti nyika izive. The world must know what are you holding there. Okay. Defamation of character. 100,000 for 15 years. Yes. 15 to 10 years. Yes. Or 10 to 15 years. Yes. 100,000 USD. Pamombiri kubuda ropa.
vanoiwana kupi uchida 1 liter yemukaka. automatically this zvikuedza ngorivhira. Besides izvozvo pane vari kuda building imwe building another house. vada kuvakirwa imwe imba. Vari kuda marent house for 10 years 470 according to Mr. Chirenje ndo rent yavanotobhadhara ivo kutaura kuno kuvanorodya pamba parugara. Yeah. Bishop. So vari kuti for 10 years dzavakanga vachirodya vasiri panapa ava vari kufanira kuvabhadharira rent iko. Asi isusu panapa tinokurambidza munhu kuti aite sei apinde. Waseka Bishop. Mai mukaseka. Ndiri kuseka kamuza seduse. I mean, I'm not expecting this angle from a man of God. So it's 56,400 arrears yemarent house inofanira kubhadharwa navachirenje pamusoro pe 100,000 nemba USD nemba. And this month futhi ndo 470 iri kuita sefuti iri kututsirwa pamusoro apa this end of this month vanoda imwe 470 every month and 47 plus 47 plus 47 chiri kuaccumulate chikwereti chababa. Condition Mozambique kuti chini nawari. Yavada kuti inonzi good get readings. All right. You understand? All right. Kuti with this exorbitant maritzi ava vanofana kuzoita walk away. Vanoremerwa wakarita sabepe wongorongedza vaita walk away. My God is not like that. Or waiting for the natural cause to take off. Manje ndiana nozo natural kuikatanga kwese ikoko ikapezira panapa. Ati muriona because kana mukauya mimi muchinyora izvi it does not make any sense. Ndatombobvunzawo kuti ndo pfungwa dzinotoshandisa munhu here idzidzi. It doesn't make every day. A good get readings. But Baba Maji, God is going to keep you. I am here. He's going to keep you. Baba Mwari vakatendeka. Basa rakaitwa naNachiremba vari paEaster Care pano paWarren Park Day. Machiremba, manesi, masisters acho, everyone ari paEaster Care. I thank them. When I got there, ndiri pastretcher pachipiwa prophecy yekuzi ari kufa neropa ane mvura mudumbu. Manesi ndo aiprofita. Muprofita waMwari andakabva naye kuprofeti Mandishona. Alright. Vakaprofita ndiri pastretcher ndichifa kuti ane mvura mumapapu. Muprofita ndozvataurwa kudenga doctor ende munopora. Sorry baba. Vamandishona ndo wekuti ndanzwa Mwari vachiti mukumbire rege. Ndizvozvo. This is scam baba. This is scam baba. All right. It's scam. Saka Chiremba akanga ari pakati sudukai. Ndo pamuri kwanzwa chiti ndakaburiswa munyaya. Havana kuburiswa munyaya neni. Vakaburiswa munyaya nehama dzangu dzakanga muchipatara nehama dzangu dzanga dziripo dzagumbuka kuti how do you tell a doctor, a professional, zvokuita? That was the question ya sisi wangu nemuzukuru wangu Kadunguri. Andiri mazvinzwa. Asi ndinotenda staff yepaEaster Care. Every day. Ndakarara vaifunga kuti handidzoke. Imagine I went pa oxygen for 17 good hours. Ndakasapurwa neoxygen. Ivo vachinyora maaudios kuti he is on oxygen, he is going. But Chiremba vatizvo wakaona munhu aiswa pa oxygen waipiwa upenyu. And today I'm here. Saka this paper you are holding, Bishop, ndora vakatizvo Bishop vanoda 100,000 defamation. Muvavakira imwe imba. Then for 10 years mufana kubvisa 470 times 12 months times 12 months times 10 years. Times 10 years. 56. There's another condition yavakandipa I didn't mention. Yema rent chete. There's another condition yavakandipa yema condition imwe yavakandipa. Tine bepa rakangobva kukoti ravakatumirwa ivo. Ininiwo ndakaritumirwa pepa iroro vakabva kukoti vakanditi enda uno withdraw, go and stop that. Ndakati aiwa kababa ndazvinzwa. Chindipai chinyorwa chinotaura kuti kana ndabva
kunobvisa kesi iyoyo kukoti, inini ndosvika ndichipinda mumba vakati tanga wanobvisa, but because ndakambonzi tanga waita apology ndakaita, ndakanzi tanga waita futi apology ndakaita kudzamara dzakwana 5. This time ndakati aiwa munhu wamwari, handisi mwana wekuti unoti manya kuchitoro unotenga chingomupa dhora, kana wadzoka ndokupa 10 cents unotenga sweet. Ingondipai 10 cents yacho nedhora racho, ndongoenda kasitoro kangani ka1 ndotenga chingwa, ndotenga sweet yangu ndodzoka. Saka imimi chindipai chibatiso chokuti ndakaenda kunoti stop court, inini ndosvika ndichidzokera pai mumba. Sorry, Angosi, that was some question. And he is demanding this before the court. I want you to see kuti muri kukama zvisiri izvo. But tikuti koti ka iwo havasi legal owner with this. Saka iwo havana simba. Inini andi ndrokuti iwo neni takafanana pakesi iyi. Tinorowa nepiko simba rekuenda kunodimanda izvi. But Kango sent we have been in his office vasina simba kudaruka vachingoti vimbisoti ndivanotidzosera mumba. Ivo vanoti havana simba legally on this house, but vane simba rokuti ndidzokere pai influence kumwana wao. Yes. Saka ivo vanoti ndinotaurira mwana wavo nhasi, mwana wavo wesangano ndiyanofanira kuuya nezvizvi. Yes. Kune all right, Bishop, you're on the right track. But information haakwanise mwana wacho nabhoza havana chakaipa chavakambotaura pamusoro pemwana. Muri kuona kuti aiwa, okay, but defamation ngatiti defamation anokwana, Bishop anokwana. Twakashitaura zita rangu chichi panyesi, but kuzoda kubhadharwa marentals nekuvakirwa, vada kuvakirwa on what capacity? Vada kupiwa zvinhu izvi on what capacity? And ndite signature yawo yawakati. Ndiri kuti mapanzo angu kuti okay, pa defamation ngatiti zita rawo rakataurwa. Fine, that's okay. But pakuzoda kuvakirwa imba, vada kuti ava vavakire imba yeyi. Point number 1. Point number 2, 470 multiplied by 12. Ndizvozvo marentals ekumba kwavari kugara. Anoda kuti ava vavabhadharire marentals ekumba kwavari kugara. On what capacity? That's my question. Imibvunzo the best person to answer. Sezvandiri kungotaura mazuva ano. Vachipunza vane kodzero yekuti vanzwikwe nenyika. Pano pachibanda media. Alright. We are offering this platform for free. Kuti vange vari vanouya Chibanda media, Chibanda, okay, Zogononzi, Chibanda, come and confirm. Come. This is the CEO of Chibanda media. Turikutaura on behalf of Chibanda Menas. This is Vachipunza makasimbere. Turikutaura nemi ndini Manas Chibanda kuchibanda media. Makasununguka kuti muuye kuzozvidairira mhosva dzese dzamuri kupomerwa dziri panapa idzi. Anytime, any day. Zvese zvakanyorwa zviri panapa izvi. Nerunyoro rwe. Zvamuri kunzi ndimi makanyora. Uyai anytime, any day nzvimbo yamuri kuda. Tokwanisa kukukavhai muchitipawo your side of the story. Thank you very much. So anogona ari my allegations. Atizive handwriting yavo. Atizive phone number dzavo, atizive signature yavo. Pamwe ava vari kufeka. Anditi, atisi kuda kuvapindurira vasipo. That's correct. I agree with you. Anditi, Trikuti, it is alleged that everything on this video alleged. Anditi, why? Because ava vari kutaura this side of his vakabata. Saka vaye Bishop vane mukana wekuuya. Togara seugara kwatakatoita panapa angosendapo ivapa kana vachirenje vanouya tandakangoti handikwanise kuita nekuti takamboenda last meeting nachibanda takaita 2 hours takamiswa panze. Tiri vanhu vari tori busy zvekutodaro, saka kuti tinogara pamukova hatikwanisi. Hatina 10 minutes dzekuwesta takamirira kuti tipinde. Saka ivo vachauya kustudio. Time tikati nane 1 vanotongosvika 1 o'clock vachitongopinda vachigara. Tobva taita
video wotaura his own side of the story. Muri kuona pandoreva kana tati inopera ninotanga na1 ichipera na130 130 ndinotobva ndatoti from Uncle Saint the only Zim uncle for now it's papai, then tobva tatodi tatokata video wobuda woenda. Why are we saying this? Zvinoita songe tiri kuvarambidza kuuya pamedia. Hativarambidzi. Takatomboenda kuofisi kwavo several times trying, takatombokumbira vaima ndichiona tavatesa make a meeting between inini Chibanda media na Bishop pakaita zvakarambidzwa zvikatadza kuitika. Still tiri kuramba tiine mwoyo murefu tichiti uyai tigare pasi titaure muzvidairire nyaya dzachona. You are the only person anogona kutaura zvinhu vanhu vakaona kuti baba vari kunyepa. Kana mama ndishona tiri kudai futi muzvidairire nyaya dzenyu dzekuti maipa chiporofita chekuti munhu anofanira kuoparetwa muzvidairire kuti zvechokwadi makanga matumwa naMwari here. You understand? Why are we saying this? Isusu hatipo pakuda kuputsa kana kurwisanisa varume ava. Tiri kuda kuti tinge tino peace. Varume ava vanzwanane. Varume ava at the end of the day murume uyu ataure zvakanaka pamusoro pevarume ava. Varume ava vachitaurawo zvakanaka pamusoro. Ini ndakatombotaura zvakanaka. Ivo ndovasati vataura zvakanaka. Saka ndopatiri kuti mukana uripo baba. As long nyama nemweya zviri pamwe chete vanhu vari vapenyu. Bishop mukana uripo. Ndizvo ndizvo. So ndanda kubvunza kuti saka imi baba namama chii chamuri kuda inyi chikuti chiitwe chamuda kuti chiitwe isiso kana Mwari wenyu vari Mwari wenyu variko mwakudenga kana nhasi yativhurira tipinde. Alright, period. Baba, when you build something in good faith, you cannot easily drop it. Ndaenda muDRC mairira bvute ndiri track mazvinzwa ndichivaka musha. Ndakapiwa imba pension house ku extension kwadza. I sold it kuti ndivake ndirufe imba. Imba iyi rufu iri pamusoro chete, rufu yepamusoro chete, it's worth a house in Kwazan extension. Ndakatengesa motikari dzangu vese musha unonuze nani motikari D4D rangu rered randakatengesa ndichivaka musha. Because ndaiuda ndakati kana ndapedza musha totanga kuchitsvaka chokufambisa. Saka mubvunzo wenyu Bishop kungodumbura shoti ndokuti kana Mwari vakambodumbura mvura nepakati vana veIsraeri vakayambuka. VaIjipita vakasara vachitorwa nemvura. Apa ndivhurirei. Asi ndinoziva kuti Faro anoomesa moyo. Ndinoziva kuti n'anga dzaFaro dzinoomesa chifuti. Dzinotombokandawo zviri kukandwa naMozisi. Saka ndo mashoko angu. Aiwa ndazvinzwa. Saka pazuva ranhasi ndoda kuti tinge tinopedza video rinoi handiti. What's your take panyaya inoi ya baba Chirenje avo vanogara kuWesley vari nemakore anosvika iwo 4 years vachigara pamukova weimba yavakavaka. Munofungeiwo nemashoko ese. Pane video rakaitwa naBishop Nyamakanga. You can find it also here on Chibanda Media. Go and watch that video. Moya mona kana mchinga mapedza rinoiri. Go and follow all my videos akaitwa panapa enyaya ya baba Chirenje. Munofunga kuti nyaya iyi ichapera sei? Kune vari kuteerera vane makore vachifollowa the issue iri pakati pa baba Chirenje pamwe chete ne varidzi veland iri panapa according to him. Munotiwo kudi nyaya iyi ingagadziriswe sei senyaya ane makore akawanda ichitora nzvimbo. Panguva inoi rega ndikutendei Bishop Nyamakanga. Thank you so much nekunge muri munouya pano munotora nguva yenyu no busy schedule kuti munge muri munouyawo kuzoonawo baba namai Chirenje pamusha pavo panapa. Thank you so much.
Baba Chirenje. Baba. Aiwa tinotenda nenguva yenyamatipa. Aiwa, tinotenda. Matitendera kuti tinge tinouya panapa tichidi Tichitaura tichitaura nemi tichikurukura. Mm. Ndichida kuti zvakare thank you very much kune viewers nekuramba muchingoona nekuramba muchingofollowa videos panapa paChibanda Media. Aiwa, from Uncle Saint, Menas Chibanda anouya iye akatibatira mushini ari iye zvakare CEO weChibanda Media. For now, it's much love and God bless.